Uko kanaka nasi. Kupi? Muri kubvepi? Ndikubva hangu nambadzura shamu katumu. Kwendedzeko shamu dzamatitemera. Shamu idzi dzura kuti dzirange vanhu kutangira panotona. Kurova chenhoi kadoma kwekwe chegutu gweru blawa kunoswa kubhinga kwetse kuda goko ndiye atingangoregerera ndava hayo. Vanhu vari kurowerwa iko ava. Vakurogwa nyaya yemasanction. Ngavabvisa masanction vanhu vese ivava. Kunotsvaka nabhindura bwese mukati medzi ngavabvise masanction vanhu kumadokero. Kumuka makuseni chikutsvaga kandi matenda anotema shamu. Iyo zvizvi nditora muzhira izvo nditotomanya pa state house penya. Ndotoona na president izvo zvinhasi nditowadza shamu dzavapo idzi. Vanhu ngavashapa. Anoko ene shamu dzai dzine mazera. Mazera vana vadukwa vanenge vari muchikoro vaya kutozhakwa ipo muchikoro achirogwa dzamaticha dziripo idzi. Ndoinenge yakabatwa napresident iyi. President wamunanga ko iyi. Handiti ini ndakabata skava yavo iya. Unoona ini ndakabata bweza apa skava inona nakurova vanhu kutanga kurova zvokuti vamunangagwa vakaibata ini kungorakasha kusvikira maelection apa masanction apa hapana chasanguisa ukaona ndivazobata iyi chete tosvikana nana blawayo president imwe inchangobata shamu chete president vachidi vachimbadzura ndakabata skava iya. Unoona vanhu vekumadokero vari kutaurwa ka ngavarogwe vabvise masanction kureva vana kadoma vanani ngavachero varohwa chete vanobvisa masanction. Ndeve mama emusika mama emusika kungobatwa ina president uchirakashwa president vachiwa bvisai masanction pasina masanction no sanction no sanction. Nai baba ukaona mawindi mira ndikutsvagire mawindi yamawindi mawindi ane yavo ndo emawindi mawindi kurova vachirowerwa iko ngavabvise masanction baba ngorakasha vanhu vekumadokero vari kutaurwa ka kuri kurehwa nyika dzekumadokero ngadzibvise masanction kana zvichitaurwa kuti vanhu vekumadokero ngavarohwe vabvise masanction hazvisi kurehwa vana kadoma vana cheguti vamuri kutaura zvikurehwa britain neamerica nyika dzekunze idzo saka vari britain neamerica ifu kuti hatikwanisi kuirovera here ndovachena vakatitemera masanction munomu ari kutedza kuti tirarame zvakanaka tarirai tine migodhi yeoiri migodhi yemagoridhe engoda vanhu vari kurima asi zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka nekuda kwemasanction akatemerwa muno techida kuti tidlidzane dzimwe nyika dzatakamwirira nadzo totemerwa masanction ngavarohwe vanhu zvatiri kuramba muno izvozvo kuti masanction hatisi kumada zvakanaka saka ngavarohwe varungwa ngosaka macha kaisi kuti varungu masanction bvisai vanhu masanction atonzi ngaabve hatisi kutomada muno vana au vari kutosapota vana sadek vari kusapota kuti masanction yangaabve muno muzimbabwe tiraramewo zvakanaka dziripo dzimwe nyika dzechida kutotibatsira kunze uko kuti tirarame asi nekuda kwamasanction atakatemerwa masanction aya atakatemerwa ngabve masanction no sanction no remove sanction masanction ngabve ngabve hatisi kutomada muno ende hatimandi izvo zvizi kunangane shamu idzi pastate house kuna president kuti president shamu idzi ogona kutorovesa imidzi aiwa mira ndine kustate house neshamu idzika ndonotaurira president handei kuamerica nendege mangwani vanokanda ini mberi padhuze nadriver paya kungondiraza chete driver ndasvika kuti america ndo iyi kungopinda muamerica muyeme kuvazha nendege iyoyo kungosvika tovazha ndikutonanga pastate house neshamu idzi nasi ndopinda mubhazoni ndonanga straight kustate house president wene shamu tingobatana senyika yezimbabwe tirwise masanction abve aya ndo zvandiri kuona manje wakutaura manje ngatibatane munhu wese no sanction no sanction no sanction to no sanction